sekunzwa kwamakaita nyaya yamunyaradzi uyo akashayikira kuZhombe asi achibva kuGokwe iri kutenderera ende zvakare tanga tichikupai nyaya iyi kubva patakaenda kuZhombe uko takanotaura nemhuri yekwaMuchechetere avo vari kupomerwa mhosva yekuponda munyaradzi nevamwewo zvakare. Tabva ipapo takaenda kuGokwe tikanotaura nemhuri yemufi kuti tinzwe kuti nyaya iyi yakafamba sei. Tiri pano paSly Media. Zita ndinonzi Robert Tapumane. Sekutaura kwenyu iwe sekutaura kwakaita mhuri yekwaMuchechetere yakati aiwa Tete vakanga vachigara namunyaradzi vanofanira kubatwawo votaurawo zvakaitika nekuti isusu mhuri yekwaMuchechetere hatisi kugutsikana nezviviri kana kuti zvitatu. Tikati aiwa regai tizadzikise chikumbiro chenyu kuti Tete vauye kuzotaurawo zvakaitika kubva pavakanzwa kuti munyaradzi ashayika. Tete makadi zvenyu? Ndiripo hangu, makadi? Tinotendai, tinoti matambudziko amunyaradzi. Kuonekwa. Tete, imi kana ndisinganyatsokanganisa shoko rekuti munyaradzi haasi kuonekwa kana kuti imimi semunhu aigara namunyaradzi makatanga kumushaya zuva ripi? Ini munyaradzi ndakatanga kumushaya musi wa 12 August. Ndomusi wandamushaya. Apo ndange nchiti aenda kubasa kune vamwe kumakorokosawo. Saka chakahoitika ndechekuti akaita 2 kubva musi wa 12 13 musi wa 14 ndikaona kuti munyaradzi asi zviita izvozvo zvokuti anopedza 2-3 days asina mbodzoka pamba. Ndichibva ndatanga kubvunza kune vamwe vange vachimboshandira ikoko vakati munyaradzi takamuguma Saturday musi wa 12. Ndichibva ndaramba ndichikondinya kudi kutsvaka. Chave chitatu ndopandakaudza sabhuku vakabva varidza bhera sabhuku vanhu vose vakabuda venharaunda vakaenda kunotsvaka asi hapana chakawanikwa. Vanhu tangoramba nichingotenderera samai vemwana nichingomuka ndichiti vedu ndibatsirei kune vamwe vepanharaunda tichingobatsirana kutsvaka kusvikira tahomuwana musi wa 27 August. 2 weeks 3 days tisina kumuona munyaradzi asi ndakazoonzwa yave Friday pakuti nge tabva kutsvakana nasabhuku apa kunzi akarohwa pamagirosa nevana vekwaMuchechetere. Saka ipapo kubva ipapo tainge tangotsvaka tichiziva kuti mwana akarohwa asi hatizivi kuti ari kupi. Kuti tivanangewo takatadza kuti tovananga sei tikanoripota nyaya yedu kupi kumapurisa. Kumapurisa vakati pano apa hapana vanhu panongove nemupurisa 1. Hatina kukurumidza kubatsirika kunyaya dzekumapurisa uko kusvikira tawana munhu tikafonera vana sekuru chakakonzera kuti tiwane mwana heti yake yange akapfeka yange yakakandwa mugomba munove ndo matakamuwana. Saka patakawana heti iyoyo netochi nemweya wakabva watokanda kuti pane chimwe chinhu chirimo nokuti mvura yange yakawanda. Tibva tafonera Gokwe vakati tiri kutsvakai motikari muye mutitori. Ndopa pakatsvaka vakomana motikari vakadira petro vakaenda kunotora vanasekuru vakati musange muchatanga kuita izvozvo onai kuti mazivisa vanhu vari kudhuze. Sabhuku akabva azivisa mapurisa epanharaunda maneighborhood vakange takarinda navo kusvikira vanasekuru vasvika kuzovarovira kuma6 mvura ichigotanga kupombiwa. Pakapombwa mvura ndobva mutumbi wazoburitswa. Makanga muripo? Ndange ndiripo. Mutumbi wakatakurwa ndobva waendeswa ku mutumbi wakavata uri panzvimbo apa nokuti munhu akazoburitswa kuma9 dzemanheru. Ukavata uri panzvimbo vanhu vose vakarinda vepanharaunda. Mangwana acho kuseni tikangomuka takatarisira kuti mapurisa anouya ndopa vakahosvika kuma11 vachibva vatora mastatement vakatakura mutumbi vakati kwaita kuenda nawo kupostmortem. Pavakatakura vakati tiri kuenda nawo kupi? Vakatoenda unoenda kukwekwe unoisa postmortem Bulawayo. Handiti pakanotorwa chitunha kukwekwe imi makanga muripo? Ndange ndiripo. Handi matora chitunha makuya zvii zvakazoitika? Zvakazoitika tasvika panharaunda
yekuti taikutema 10 tichinda Zhombe isi 10 off. Indangoona vange varimo mumota vanove ndo vange vachichaira motikari vamira. Ini ndaingove mudzimai nemwana wazvanzi yangu mumwe musikana. Hatina takangoziva kuti takangohwa kunzi kwai mutumbi zvinenge zviri kunetsa haendei kumasubsect anenge anga achizihwa kunzi ndo vakaita izvi. Tichibva takona tikaenda ikoko zvokuti ndihosa kuti zvange zvahofamba sei kuti zvidii tikaenda nemutumbi tikanoisa kwamuchecheteri kwange kune vanhu vainge varehwa kunzi ndo vane vana vakarova munhu ndo vane vana vakaponda munhu. Muri kai kwamuchecheteri kuti imimi ndimai vaziva kuti ava ndo sekutaura kwazvaitwa sekutaura kwamaita kuti paimbo nemakunga ekuti mwana wayo akanga abvita se arohwa nevanhu vamuchecheteri zviri kunzi imimi ndima kati ayo handiitinisa mutumbi pamba pemasasi. Aiwa ini handina mbodero handina mbotaura saizvozvo kuti handiitinoisa nokuti chakavepo ndechekuti mazita ndo akakonzeresa kuti vanhu vaende ikoko. Ange akanyogwa abva nekumapurisa mapurisa musi akatora mastatement vakaudziwa avo vanhu vakatora vanhu ivavo mazita avo vange vainawo saka ndo pakaziva vanhu kuti ndo vanhu vakarova munhu. Tichizotarisa nyaya yekunzi pane munhu akazopoterwa achizotaura samunyaradzi makanga muripo? Akataura ini kwakamhanya vanhu vachiinda ikoko kwange kunzi kwai kune munhu ari kutaura. Ini handina kuendako. Ini ndakazosangana nemunhu atakugwa uya pamba achiti kwai ndoda kuinda pamba pandachigara pandaibikigwa sadza namai vangu ndopakauya ipapo. Asvika ndopazvaita sei? Asvika pa akabva atanga kutaura kuti ndibatisei ruoko andonisumudza ruoko gwangu ndibatise kuna muchemberi ndobva atabatana ruoko akati handigo chaigo kwa muchemberi wangu ndiwo mai vangu chaivo chaivo asi kwamanondisiya uko ndiko chaiko akazoti ndinoda kuti achitaura ipapo achitaura ipapapo aingoronga nezvekuti ndoda kuti mundidai mundichengete so asi apa patange tirapo ange atotaura nechakare kwange kuine vanhu apa ainge ongotaura kuti muchembere torai hembe yangu mudzibatanidze mundimonere musoro wangu kana mamonera musoro wangu mabva pano neni moenda kumugodhi kwamakanondinyukura kunochegwa mvura ikoko koendiwa kumagirosa inodigwa magirosa mvura iyoyo inei yasara mvura yacho yoendiwa nayo kunodira pamusoro pebox. Saka ini nekugwadziwa kwekufa kwamunyaradzi kwakandigwadza kazhinji ndinobatikana. Kubva pakati kachiitiko ichi ivo vanhu kwamuchecheteri handiti mugere kunharaunda kunzvimbo imwe chete? Tigere kunzvimbo imwe chete. Ini pakangoti vegokwe voenda ina nhambosara hangu kuZhombe ndigere navo. Makabva maenda kunigiri? Ndakabva ndaenda kugokwe. Handiti saka kumba vanhu vakasara kumba vari kuti ukama hwakamira sei kunzvimbo iyo yamugere? Ukama hunongove kuti kune vana variko asi vana vane vachingoshungurudzwawo variko ikoko. Nokuti pakambosvika mweya wokunzi kwaendai motakura mutumbi munouisa pana mai vacho zvikabva zvatotadza ainoutakura ndianiwo uchiramba kuti handisumudziki. Handi munoisa kuna mai acho kureva kuti imimi? Eka. Kwachief Njerere makazoenda pakagarwa dare? Pachief Njerere ndakaenda kumatare acho asi ndakangosvika ndichitsanangura saizvezvi zvandiri kungotsanangura ndichiita. Saka ivo muri kwamuchecheteri mapedza kutsanangura zvakanga zvataurwa nemufi ivo varipo vakazvigamuchira vachiti chii? Vekwamuchecheteri vakagamuchira nyaya iyi vakaigamuchira vachiti nokuti vakauya vari vabereki vevakomana ava vange vari 4 mumwe nomwe akataura panaivo baba vemwana wokutanga vaingoita vachingojamba asi vanun'una vavo ndo vakahosumuka vachitaura kuti munhu anotozihwa vakamuita izvozvo vana vedu nevazukuru kubatanidza nevamwewo vepanharaunda ipapo. Vakatotaura nyaya yekuti tine mombe nembudzi 5 dzekuti tibhadhara kuti vatore mutumbi vanochengeta asi kwange kuri kuti kubhadhara kwekuti kubhadhara mufi kwekuti chitunha chinovigwa
zvichashandiswa ipapo. Saka tichitarisa zviri kudiwa nemovie vakati chi ivo muri waMuchechetere? Zviri kudiwa nemovie ndo pandisingazivi kuti ivo vari kuronga sei, nokuti tange takavamirira kuti vachauya nezvipfuwo zvavange vataura, saka havana kuzouya. Hapana akazomboita find out kuti zviri kuvaremera kuti vasauya? Hapana akambozvitsvaka, nokuti ivo ndo vanofanira kutsvaka vanhu vavakatadzira. Tichitarisa nzvimbo yamugere, nzvimbo yeZhombe, tichitaura nemakorokoza mamwe anoti hanzi nyaya dzekupondana idzi dzakawanda zvikuru. Semunhu ane ndinenge ndichingove kumba kupondana, kuvadzana, kurovana, vanhu vanorovana hawasi, hatina mbosangana nechiitiko sechichichi. Imi samai vaMunyaradzi, tototi ndima amai vaMunyaradzi, imimi munhu wemwana wenyu maiona sei mukushamwaridzana nekuyanana nevamwe? Anga asina noise nemunhu Munyaradzi chake, aingove munhu akangozvinyararira. Chero ndigere naye pamba ini ndaitoita kumutuma kuti dei wadai ndibatsire mukuti achiita, kana akamwa doro kazhinji ange asina noise nemunhu chake, kwaingove kuzvivatira. Pane here noti mashoko anozobuda apo nepapapo zvamakazozadzikisa mushure mekunge mutumbi even watorwa nemapurisa waenda uku, zvamusina kunge mazadzikisa mutumbi wake uchiri kumba kwaMuchechetere, zvamakazozara muchiita chimwe chivanhu chainzi munofanira kuzodai, makazozvizadzikisa here saizvozvo? Zvinambozadzikiswa nokuti ange anzi amune gwehembe uyu kamai vake vakauti hazviiti, ndobva zvangogumira ipapo. Mashoko amungade kuudza mhuri yeKwaMuchechetere nevamwe vane chekuita mukufa kwomwana wenyu ndeyekuti chii? Ini chandinofanira kuti ndingataure nezvekwaMuchechetere, ivo vekwaMuchechetere ndivo ngavauye vahobhadhara, kana kuti vauye nevamwe vavo vavanoziva kuti vakaita izvi zvinhu, vahosangana nevanhu vekwamvurumu, vosangana nemadzimambo, machifi, chifi samambo, achifi njelele, vouya vachiti tauya nezvakati, taichifanira kuti tidai tibhadhare izvozvo. Ivo vouya nemapatsi anove ndo vanoreva kuti tinoziva pazviri, ngavauye nazvo. Mapurisa ari kuti torai mwana wenyu mumuradzike. Tomuradzika sei iye achiti ini handivigwi, hamundizivi nerudzi rwangu, anondibata ndiani werudzi rwekwangu. Saka zvepostmortem zvamira sei? Handina zvatomboziva. Takanzwa zvichinzi mapurisa akati tunanga achienda kupostmortem kuHarare. Hatizivi kana vakaita, asi handina ruzivo nazvo. Pavakauya kudare mapurisa kwaChief Njerere vakataura here kuti chakabhingi chaitwa postmortem chituchina chaMunyaradzi? Vakangoti kwai hachina kuitwa, chakangoonekwa change chisisaratidzi chaora. Handiti mashoko amungade kuudza vakomana vari kuita zvekukorokoza ikoko nechidzidzo chavo chiri kubuda pakufa kwaMunyaradzi ndechekuti chii? Mashoko andingati ndingavaudze ndeyekuti kana paine vakomana vakazviita izvi, ndivo ngavabatsirane nevabereki vavo, vauye vagadzirise nyaya kuti tigarisane zvakanaka panharaunda. Handitika. Aiwa, tinotenda. Mazvinzwira Tete vachitaura maererano nekushaya kwaMunyaradzi. Tingati zvizhinji zvakataurwa nemhuri yekwamvurumu, zvizhinji zvakataurwa zvakare nemhuri yeKwaMuchechetere. Zvimwe chetezvo mambo Njelere tanga tichivabata apo neapo vachitipawo maonero avo nekushaya kwemukomana. Sekutaura kwaita Tete, rufu rwemwana wavo rwuri kuvadzimba zvikuru. Hatingarambe tichiita hurukuro navo, asi zvizhinji kana muchinge muchida kunzwa, rambai muri pano paSly Media. What you need to do is just to subscribe. If you are on Facebook, what you need to do is to like that page or follow, so that every time we go live you will never miss some of these informative programs. Remember, there are also some like Enifa Mutumwa who just pick audio or videos from Sly Media here and there. That is thievery. Kuba chaiko tinokumbira kuti kuna Enifa Mutumwa izvi hazvisizo zvinoitwa mubasa rekutapa nawo
kana uchida kuenda kunotapa nawo tinokupa atinoti masource kana kuti macontact details avo woenda ikoko unozvinzwira kwete kutora paunenge uchida uchikata uchibva waisa uko. Izvi zvinoita kuti mamwe mashoko aunoisa nezvimwe zvaunokata vanhu vasazoziva kuti nyaya iyi iri kutangira kupi ichibva kupi. Iwowo umbavha enifa mutumwa tinokumbira kuti usiyane nazvo. Zvirongwa zvatinokupai tiri pano pa Sly Media TV online. Zita ndinonzi Robert Tapfumane. Sly Media TV, building bridges.